Hello. Hello, is that Pastor Makuire? Yeah, I'm Pastor Makuiri. Can I come and see you? Yes, you can come. You can come. Are you available in the next hour? Oh yes. Oh yes. Yeah, I'm available. I'm available. Pasirino ndere makuwa rakatu kwandari venga rakazara nekuvengana nerufu haruperi kugomera nekurwara hajiperi marinditore andioni chandinogarira chiuyai munditore ndamirira imwe Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga ndamirira imwe Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga zuva renyu rekuyatenzi ranonoka ndingarare ngandigare ndiri mamuri ndizadze nekutenda kana rufu rwaisvika dai ndairara muruoko rwenyu handioni chandinogarira chiuyai munditore ndamirira imwe Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga ndamirira imwe Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga handioni chandinogarira chiuyai munditore ndamirira imwe Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga ndamirira imwe Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga handioni chandinogarira chiuyai munditore. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichimba muri kukomborerwa muchizipigwa muchitendeuka mukati mekurarama muchiteerera paMandara Online SDA. Tisatapinda munyaya iri kwamuzvara nhasi regai tikumbire humba vativhure nemunamato. Humba tinamatire. Ngatinamate baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Maita yenyu dare rava pano, nyaya dzekukurukura dzava pano. Chipai varume ava njere kuti tigone kubatsirana nevanotinyorera nyaya idzi
maita yenyu nekuvapo nepresence yenyu kwatiri najesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Lapana. Samaita ati kunotugwa gono zvatouraya manje zvauraya mazvide enyu vakomana but zvatisungirira hatichauchirani zvedare kuti regerei kuiti zvitezvo zvinofanira kuchibataka kuti zvibude zvakanaka regai tangire pana Nyati mukwazise wari kuona chirongwa. Makadini hama vadikani zita rangu ndoitwa Tsikada Gardener Nyati muzukuru wachipunza ndobva parusape Paya region 42 nyika yakakomborwa nyika yamaguta. Kune hama dzangu dzose dzinoramba dzichiona chirongwa ichi muchisapota nasekuru Domboka idi Mwari kuite zvakanaka namai vaGadhi tinoda kumukomborerai nekumutendai. Keep supporting. Amen. Amen. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chenyu chepadare. Zita rangu ndinoitwa Mudzengi, ndinoshumira ndiri musangano re7th day, ndinobva kuShurugwi, ndiri muIrashumba, tisu vana masinire, vana nhema, tisu varidzi vesango, vana munhu watogwa, tisu varidzi venyika. Toda ngokwazisa Pastor Bias Charles vandandinavo vachindiudza kuti kutanga kwemandara chechi ino ndo vakauya kuzoparidza na Pastor Chiriga. Saka toda kumorosai nekukuremekedzai. Tinotenda. Thank you so much. It's true. Right. Ndiri kuda kukwazisa vateereri vose. Rekanditange na Pastor Ngwaro. Makadini kuAustralia uko. Ndikokwazisa wana ndakasangana nawo kuBedford kuUK. Ndoda kukukwazisai ndane nguva ndisanda kukwazisai. Ndoda kukukwazisai ndichiti makadiniko iso epadare tiri right. Ini ndinonzi Charles eni Makombe. Ndiri weHumba mubarwe Nyanguru. Right. Anobva parusape pane tsenza kunyika nyoro. Hallelujah. Amen. Amen. Toda kukwazisa vose even mhuri yangu inoteerera padare yeHumba 1 ndinokukwazisai masikatano. Amen. Thank you so much. Regaitinzwe. Ndoda kukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini ndinoitwa coach Mupunga. Sekuru mabva matora pfungwa yangu chaiyo. Ndanichida kukwazisa muzukuru waNohoreka. Yes, ari ku-down under uko. Ndambotaura naye nhasi achiti tiri right kuno. Ende tinoshanda tese zvakanaka mukubatsirana nevanhu vanenge vachida zvavanenge vachida kuti tibatsirane mukati medzimba mungawo mukati memabhizinesi. Mwari vakuitirei zvakanaka coach. Nhasi uno ini zita rangu ndonzi Ernest Mupunga ndobva kuBikita ndokumusha kwangu ndinoera moyo ndiri gono. Nhasi ndoda kukwazisa ambuya vangu vari kuUK vanonzi Shupi Hunda. Vakati hanzi makwasha neshamwari dzenyu dzepadare machocolate D. Sure. Atoriko zvekutoti. Saka mongogara makagadzirira miromo. Hallelujah. Ndazoti ari ngamunyika nega. Akatosvika. Ichasara kudyiwa. Musati mamapedza. Kwandiri ndozoita transfer. Asi muna behave. Auyi. Musavhara access. Nogona block access. Ndigokwazisa zvakare mukoma wavo anonzi Erina Mvundura. Vari kwaMutare natezvara vangu vanonzi Shepherd Mvundura. Ndoda kukwazisai vanosapota chirongwa chepadare. Hanzi ndini number 1 fan. Nambuya vangu vekuUK vanonzi Shupi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Nevamwe vese vanosapota chirongwa ichi. Rambai muchichikurudzira. Chinotibatsira kuti tiwane mukana wekukurukura nyaya idzi takasununguka tiri mukati medzimba semhuri sana baba nana mai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen. Tinotenda gono. Toda kukwazisa vateereri mose kwamuri kumativi mana enyika. Ndakamirira vaera gumbo vana madyira pashe. Toda kukwazisai mose kureva kuti makwaziswa nevaera gumbo vari hwiru, Masakadla, Ngarara Masango,
vari zvomutumbwe ronzi tapiwa Zinyemba mufundisi weSDA Church anga ari kuWarren Park. Ndinoda kufara zvikuru nekutenda mamembers ose ari kuWarren Park and vari outside there tatichisapotana ndokwazisa Golden Stairs East. Mwari vakomborerei patichashanda tose. Toda kutenda nekukurudzirana kuti tirambe tichiona the Mandara PADARE nemaprograms ose anenge aripo, asi zvikurusa PADARE pane nyaya dziripo dzakasimba dzotisimudzira pakutenda. Tinoimba kuti Mwari achava nesu patichakurukura pazuva ranhasi. Umba 1 umba tinotenda. Ndinoitwa Mudonhi, ndopindira paMandara Church. Ndoda kukwazisa vanoona chirongwa ichi vari muno muZimbabwe. Kune vaiti munongokwazisa UK, America nedzimwe nzvimbo idzo. Kune vanoona vari muno muZimbabwe zvekutodara. Dai Mwari vakuitirai zvakanaka patinosangana tose. You always encourage us. Muchiratidza kuti muri kufarira chirongwa ichochi. Ndimunoita kuti zviitike zvichifamba zvose zvakanaka. Now musoro wenyaya muzuva ranhasi hauna kunyanyooma, asi ndofunga pamwe daro richazoomerwa kana taakuzodiscasa nyaya yacho. Musoro wenyaya uri kuti ndiye wandinoda, nguye engimufunayo, nguye lo engimuthandayo. Hey madoda, kunzima lapha. Ndabona nzwa kumelela. Unobva wanzwa yameno. Unobva wanzwa kumelela. Tinoda kutenda, saka ndiye wandinoda ndo nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Ngatikumbire Nyati vativerengere nyaya yakamira sei. Kwanzi ndiri mu-Seventh Day Adventist woman. Ndiri kukumbirawo kunzwisisawo pane kanyaya aka. Ndine mwanasikana wangu akazvarwa nekukurira muSabata. Mwana wangu ari kuonana nemukomana anoenda kuReformed Seventh Day Adventist. Isu asi as a family hatisi kutoziva kuti todini. Ini ndaive samai ndichiedza kuti ndinzwisise pamusoro pezvechechi handina chandonyatsoziva. I'm so worried kuti tiri vamwe chete here nechechi iyi. May you please help me kuti vana ava vanokwanisa kurorana here sevanororana wematongo. The other thing ndezvekuti isu tiri maZimbabweans asi mukomana ndewe kuBotswana. Taedza nepese patinogona kumuudza maproblems anozowanikwa kumberi, asi tinenge tichingokundikana nekuti iye anotaura kuti ndiye wandinoda, ndichagara naye murume uyu. Sometimes am I protecting too much? May I let go? May you please advise me, samai. Mwari vakuitirei nyasha mumunda menyu pamune muchindibatsira. Thank you so much. Ndo nyaya yaverengwa naNyati iripo. Regai tikumbire tiverengerwe vhesi nagono. Tikatarisa kuna Vatongi chitsauko 14 pavhesi ya 3 na 4. Famba. Inotiyo ipapo baba vake namai vake vakati kwaari, Famba. ko pakati pavanhu vangu vose washaya mukadzi here zvoda kuzozvitorera mukadzi pakati pavaFiristia vasina kudzingiswa. Samsoni akati kuna baba vake, nditorerei iye nekuti ndiye wandinoda. Thank you so much. Saka Samson. Ndi Samson. Ndiye ane nyaya yake. Saka toda kuti tione kuti zvinenge zvakamira sei. Regai timbonzwa na Dr. Mudzengi tichingokomenta hedu panyaya ishi. Okay. Ini chandiri kuona panyaya iyi ndechekuti mukatarira munhu pakusikwa kwakaitwa naMwari, akasikwa ane chipo yatikati human will, and the human will iyi it's the most powerful thing on earth. Even Mwari chaivo pachezvavo havagoni kucontrola the human will. Kana tichiti munhu akasikwa ane will yaakapuwa naMwari,
tiri kuti Mwari akasika munhu after his likeness. Mwari vari self-willed, vari self-controlled. Saka, at the end of the day, nesuo vanhu, since takasikwa in his image, tine chipo che-will, kana kuti chipo che-sarudzo. At the end of the day, une independent will yekuti ini ndinoda kufamba nenzira iyi. Ende kana wasarudza, even Mwari vanorespekta choice yako. Saka kana munhu achinge ati uyu ndiye wandinoda, Mwari havana simba rekumuvisa. Despite consequences. Nekuti asarudza, but ndiye anozofesana nemaresults ezvaadini zvaasarudza, nokuti akasikwa ari a free moral agent. Hatina kusikwa semarobots anoprogramiwa naMwari. Mwari wakatipa this power of choice, and anosiya sarudzo dziri mumaoko edu. Hey, saka Doc, are you saying kuti munhu habvi kuna Mwari? What do you mean? Mukadzi musikana wandaona inini ndikati ndoda kuroora uyu ndamupiwa naMwari here kana kuti ndindazvipa? Okay, paunowana until you are married, pamakaita mhiko dziya, right, wakati here ini ningi ndiri kutora iwe, wakati ndiMwari ari kundipa iwe, handi wakati ndini ndiri kukutora kuti uve mudzimai wangu, uve mudzimai wangu, right. Asi Mwari akakutorera munhu iye, ndiwe wakasarudza woga ukati uyu ndiye wandinoda, asi Mwari akanomupfimba, ndiwe akanomupfimba. Pane vakawanda, iwe ukanotora iye ari one, asi musikana waMwari, asi waMwari ndewako. But kana zvinzi wabva kuna Mwari, zviri kutaurwa kunzi Mwari ndiye wakasika munhu wose. Ende Mwari une maprinciples aakaisa mushoko rake, iwo ukamatevedzera pakusarudza kwako kwete kwake, unenge watora munhu abva kuna Mwari ane blessing yabva kuna Mwari, kana kuti aendoswa naMwari, but decision kana kuti choice iri yako. Kana kuti tibonzwa solution unogona kutora Mwari anenge atendera, ane maprinciples ake anotizvo atichataura nezvazvo, ndoda kuti mudai mutore zvakadai, iwe wobva watora zviri opposite, like what he said. Mwari hakurambidzi, anongotendera, but iwewe manje ndiwe uchazosangana nemachallenges. Saka zvinongoojera kuti handapiwa naMwari, dai Mwari aigona kuti imi ndakupa kupi. Saka Mwari unotendera, hakusi kwokuti Mwari akupa, iwe ndiwe watora wega nenzira yako. Rega ndimboya kudomokology ndimbotanga pana umba ndozoya panyaya yaSamson. Tawerenga nyaya yaSamson, wabereki wakaedza kumaadvisa, ko washaya here kurudzi rwekwedu. Chinzwa manje vedomokology vachitsanangura vhesi famba, iyeyo uyu ndiwe ndinoda, asiri wokurudzi kwedu, iye ndiwe ndinoda iye. Wabereki hawana zvavanozoita ka zvataurwa napasta kuti unomeka choice. Do you know akati hakuna mumwe wendinoda kunze kwouyu, ndiwe ndinoda iye. Tisati taenda kumakonsekwenses, ndiye wandiri kudini, wandiri kuda. Mwari akatendera kuti Mwari aiziva zviri kumberi, but Samson did not know, unfortunately. Zvikanzi go ahead. Thank you. Gono? Yeah, I think vhesi ratsokodzerwa nevakabva kusolusi kuti Mwari vanorespekta machoices edu. Correct. I think power of choice yakapuwa kumunhu wese akasikwa naMwari, murume nemukadzi.
kuti uyu ndiye wandinoda. Mwari vane maguidelines avo, maprinciples avo. Apa panyaya yanga ikutaurwa na tiri kuda kuzemberera kunyaya yedu. Pane zvinhu zviviri zvabuda. Chekutanga rudzi rwaIsraeri. Munyaya yedu ndanzwa kuti mukomana anobva kuBotswana. Musikana anenge anobva kuZimbabwe. Correct. Chechipiri chataurwa pavhesi ndechekuti icho wakundotora asina kudzingiswa. Right? Yakanga iri condition yekwaIsraeri yekuti munhu aifanirwa kudzingiswa kuti ave muteveri kana kuti munamati waMwari sezvakaita kuna Abrahamu, zvese zvichienda mberi nerudzi rwake, vanakomana vese vachirekodwa kudzingiswa kwavo. Saka ndiri kuona kuti panapa pane nyaya dzine ukama chaizvo panyaya yedu yatichakurukura, pakuti mai ava vari kuti nini, mwana sikana wangu ada munhu ari ku Reformed SDA as opposed to Seventh-day Adventist Church or something like that. Saka ndofunga naamwe manzo ari kungoona kuti tine zvimwe zvinhu zvatakasiyana kana matiro kavo nekana matiro kedu. Saka ivo havanyatsonzwisa nezvekuti iyi yakanzi Reformed yakamira sei, tisu vamwe here, zvakazosiyana pakudini. But the fact of the matter ndeyekuti pane zvimwe zvinotendwa nerimwe boka zvisingatendwi nerimwe boka. Kana kuti pamwe kachengetero kezvimwe zvinhu kanoitwa nerimwe boka zvisingaiti nerimwe boka. Kunyange vose vari masabata, ma7-day Adventist as it were. Saka I think ndo nyaya yetichange tichiona kuti toita sei, mai avari kuti zvinondodini. It seems like what is bothering him more is the religion rather than the country of origin. Semanzwisira rangu. Ndizvo maonepo Nyati. I think maybe pamwe the differences dzatobatwa nagono ndo dzoda kukasika kupindura, because I think there's a pertinent question iripo ngeri kubvunza without necessarily belaboring kuti I know we used a very strong language yekuti muFilistia if we read well, but maybe for clarity it may be prudent to respond directly and bluntly. Kuti is the nominal Seventh-day Adventist Church is in Mandara Seventh-day Adventist Church the same as a Reformed Seventh-day Adventist Church in the norms and valuable. Mari? Ndikati inopindira lese uGreendale. Yeah. Apa mama taura location. Yeah, and I know that Mandara because we are carrying the flagship of Mandara today. Anditika. Saka is the flagship of Mandara under the Seventh-day Adventist Church the same as the Reformed Seventh-day Adventist Church, as far as we understand norms and values? Maybe our pastors can just help us. Are there any key issues? Differences. So that because I've a very straightforward question, which I think needs a blunt answer. You know, a clear answer. Thank you so much. They're getting to go from our pastors. Yeah, we know that the churches are different, but what are the main issues? Yes. Yeah, if we know them. Yeah, if the churches are different, that means pattern is different. Saka Mwari vanopa. How different is different? Very different. Counsel yekuti you shall not be unequally yoked with unbelievers. But by extension, bata zvinhu zvakawanda zvisingangozi zvekuti tinoenda kuchurch one kana kuti church whatever. Right. It can also be unequally yoked in terms of age. It can also be unequally yoked because of culture. It can be unequally yoked maybe kusiyana maybe level education zvokuti pamwe pfungwa dzenyu hadzidhonzerani zvakanaka. All these things zvinofanira kuti zvidini zvitariswe. Saka if people are getting into marriage, they are bound to be conflicts because you are two different people. Saka mukatouya mune zvinokuparadzanisai zvakawanda, that marriage may not be strong enough. The marriage can be stronger if muchiuya, yes, the difference will be found in the union,
but kana zvakawanda zvenyu zvakafanana, then the challenges will be fewer. Yeah, so I think what maybe pamwe we may not really want to go into the doctrinal differences. But suffice to say that there are two entities zakasiyana. Ndizvo. Maybe pamwe the thinking engeripo without necessarily be belaboring the issues of doctrine. The issues zanziripo from how we understand God's idea, God's ideal in saying kuti roranai wematongo. Engeri kubva from a premise yekuti if we are going to perpetuate mission as a key value yemumusha kuti vanhu variku vanhu vangu vanondida vane a particular focus, a particular mission, a particular thrust through life. Kuti mugone ku maintain that thrust zvanga zvakakunakirai kuti murorane nemunhu ane maonero akafanana neako kuti mugone ku sustain that thrust without necessarily looking at the other complications which are very real and natural, whether a heathen family or a Christian family. Pagara pachaita ma conflict issues and how to then solve the conflict issues. I think your value set can then help you to have a clarity in what the issues are and how you can solve them. So God's idea is you cannot be the same person or one different in terms of worldview, in terms of your thrust, where I want you to be as a child of God. Without necessarily then saying kuti anotenda zvakadi, but atotenda zvakasiyana nezvako maonero aunotoita iwewe achato affectika pabasa raurufana ngouchiachieve. Saka the concern ine vabereki ava neconcern ine vabereki waSamson dziri similar. WaSamson vari kuti iwe Samson wakapiwa basa as a purpose, as a judge, and you are going to fail to execute that role as a judge, as a Nazarite, because of your marriage links. Similarly vabereki ava vari concerned kuti andimonzwa premise yeyo argument yavari kuti timbori vanhu vamwe chete, they are looking at the things that they really value, things that are of importance, things that define them. What saka kana tikange takasiyana, surely now it seems kuti ndakupotsa nekuloza mwana wangu. Unfortunately mwana wacho ari kutarisa zvinhu zviri immediate and not looking at the future. So tell me, are you worried mubereki? Mwana is not worried. Anditi pawatotaura petawerenga okay. chapter iyi wakanga wari worried wabereki, not Samson. Get the point? Okay. Samson was very comfortable because life is blind. Wazoona manje uyu manje umusikana uyu akakura kumasavata unzi akatomboita zvemapathfinder, you know what I mean? If you read it, akaita zvese zvemuchechi akakura arimo. What is going to happen? Let me put it this way. Since she is not worried about the background yechurch yakakura, asi worried nezvekunamata, aruda love, aruda shamwari iyi. So musi wanochata waenda ahead ari kuenda kureform, haazoendi kumasavata. That's what is going to happen. No reality. Okay, all right. So ndo zviri kutyira mai wacho. Okay. Saka muri kuti here dare anopinda Sabata Seventh Day Adventist anororana neMuseventh Day Adventist. Anopinda Apostolic Faith anofanira kurorana nemaApostolic Faith. Zvichienda zvakadaro vanhu ngavangororana nezvinamato zvavanonamata nazvo. The General Conference President ndo zvaari kupropounda izvozvo. Okay. Could don't go outside roorwa nemusavada. Uyo ari kuchechi uko uyo ngandoroorwa ikokoko. Ndoda kupa sorry gono. Ndoda kupa example. Okay, feel free. Ndikupa example. Ndakaenda kundoparidza kune muchechi. Ndaparidza ndapedza ndakaparidza nesecond coming. Mukafamba. Ndapedza. Ndakuturika bhachi rangu pa mota. Pakauya mai vaya vakabva pakauya madzimai matatu. Wakati ndo yataipinde. Wakati tafunga kumusha. Okay. Ina hana kuziva kuti musha kwacho akore kumusha. Ndikati kumusha kumutaura ndekupi. Zvikati ruma Sabata ndikati muri mukomba tiyoyo makuzviti masavada manje.
hamuna contract yedenga nevarume venyika imi. Svika nomwe wacho inchazodzoka kana murume afa. Ndikati hauzi kuti anotaka kufa ndiani. Now pane problem, you know that. Akagara imo mconscience yake tomutaura kuti ndakagara mu wrong place. Okay. Chondo chokwadi ichocho. Okay. Ndandida kuwedzera papfungwa yekuti saka muri kuti here sedare. Indiona sekuti the general thinking ndeyekuti hongu. Hongu. Yes. Dai zvaita tairora vana vedu nokuti isu takato mwachitawa nemwachitawa taida kuti vana vedu varorane masabata varorane nemasabata. Izvi zviri kuitirwa kwete kuti tiri kuvachuzira nokuti mumasabata mune vasikana vakawanda nevakomana vakawanda. Tiri kuti isusu mukati memichato une imwe younototi minus problem. Handitika kana ichiuya ine yechinamato inouya iri yeimwe nzira. Haizokupushi kundoita mashavi, kundoita zvese. Vamwewo kune mamwe masangano vanodzidzisa kuti kana uchinge waroorwa muno muZimbabwe chienda kuchechi yemurume wako. Saka vanotora a paternalistic approach to their religion. Saka isusu semasabata tinoti zvakanaka kuti uroorwe. Hatimanikidzi. That power of choice is still there. Sezvakaita panyaya yaSamson. Right. Kana wachuza kuti ndoda hangu kuroorwa wachitawa sekuzvataurwa naNyati. You go ahead. But panogona kuita ma-challenges ari serious. Kumberi. Kungotsigira nevhesi 2 Corinthians chapter 7 verse 14. Apo Paul anonyora kuti do not be equally yoked with an unbeliever. So kana kuti tichidaro tiri kuti isusu an Adventist akaroora weku AFM aroora an unbeliever because isusu as Adventist tine mabeliefs edu tine madoctrines edu atinoti akatsamira neBhaibheri. The AFM vane mabeliefs avowo anogona nga akasiyana nedu. Saka inini ndikakokwa ku AFM ndichitaura nemayouth ndinototaurira muyouth weku AFM kuti iwewe roora a believer, ukaroora ku Adventist waroora an unbeliever. Okay. Because haasi kubeliever mabeliefs enyu. Saka my encouragement to the young people, kana uri weZayoja rooro muZayoja, muCatholic rooro muCatholic. Zvinotibatsira because kana uri muSavada wajara kuti zuva rovera musi weFriday ndo panotangira sabata, handichatobiki, handichatooni TV, handichatoita senda akunamata. But vamwe vanoda kufuraya, vamwe vanoda kutonwawo doro ravo nezvimwe izvo zvakadaro. Saka munobva mapesana pakutenda. So ndinofungidzira kuti mai ava shungu dzavo vari kuti mwana wangu haasi kuziva maprinciples anodiwa naMwari sezvazvakanyorwa mukati meBhaibheri. Hosea 4 verse 6 noti chizviya vanhu vangu vaparara nekushayiwa nekushayiwa zivo. Rega ndingoverenga panzi isu sefamily hatichazive kuti todini vari concerned. I'm so worried kuti tiri vamwe chete here nechechi ishi. Okay. This is okay. Nyati modopinda. Yeah, ndanda kuti nditi I think kuti this story iri kuratidza how big a gap is there between vabereki ne youth. Kuti I think that's good enough. Kuti vabereki ne vana kusiyana kwekuona upenyu world view. Whilst vabereki may appear very old fashioned, but I've always said with wisdom Mwari akaisa in those old eyes. Kuti igone kuona zviri kumberi. I tell my kids kuti your eyes into the future were hidden in your parents. It's unfortunate. But your eyes into the future were actually hidden in your parents. Saka if you then feel that you don't want to take heed, that wisdom and that experience, urukutanga panyuwane mavanga nemaronda akaso tadzwa nana tete guraya wakutanga dzinza rako nyuwani wewe uchitanga kuita relief that. So I think kuti challenge yatangoita ndeyekuti vana vanhasi ndi Songs of Solomon anoti kune vanhu vatatu vanonetsa kurayira panyika pano.
one of them ndiye anenge ari murudo, a person in love, to tell them what you've misplaced your emotions, anonetsa kumuratidza nekumurayira. So I think what tungona the same problem from Genesis to Revelation, what parents go through, where you are saying why do you need to go through the same mistakes dzandakaenda, matambudziko atakaita, tete nhingi, baba munini nhingi, baba mukuru nhingi, sekuru nhingi went through the very same path yauda kuenda nayo, and vana vedu vanogona kuti uyu akasiyana uyu jeni uyu haasi nhingi muchaneta wegore rakapera, but madzudzo nemaproblems mamwe chete anosangana nevanhu. Thank you so much. Hanzi, may you please help vauda tobetserwa kuti vana ava vanokwanisa kuroorana here sevamatongo pasi chose patatu apanapa vanhu vari kudanana vanokwanisa here kuroorana? Can we allow them kuti varoorane? Maybe Pastor wasati wauya, sorry Pastor, sorry, it's just something that quickly came to my mind. I know kuti tanzvenga around kuti madenominations akasiyana. I would just want to say from what I know, Seventh Day Adventist nopinda tochengeta Sabbath is a key pillar in our faith. Sabbath, Christ, Mwari, Bible, and similarly our colleagues in Reformed Seventh Day Adventist, they also keep Sabbath, and they also believe in Christ. They also believe in God. They also believe in salvation. Saka mwana uyu ari kutora kuti if they are similar belief areas, kwatiri kunoko neuko kuri kubva mukomana wangu, tiri vanhu vamwe chete, ndo pari kunzi namai ava vangagona kutorana sevanotorana vematongo here. Zvatiri concerned nazvo as value sets dziri key and different. Does it apply in this case? Because it's a variation. Thank you. Yechechi yakabuda is a derivative. Thank you. Okay. Ndenda kubvunza kuti in such a scenario, mukubvunza futi pastor kuti wazopindura, in such a scenario both ndako vanofana kupindura, ndezvekuti wakauya wakuda kuchatiswa, varume ava vanogona kuchatisa here? Okay, thank you. Mozo ndipo pakuzopindura ipapo. Alright, muda kuipindura. Aiwa, anoregaitira vafundisi vapinde avo. Tifambe nendima. Da kunanga se. Nyaya yemarriage haisi nyaya yecomparative religions, yekuti tokombeya kuti iyi chechi yakadai, iyi yakadai, takada kufanana papi, saka kana pane zvakawanda zvatakafanana kwazviri, saka pamwe zvinogona kushanda. Nemhaka yekuti all religions, even maMuslim, unogona kutora chiMuslim nechikristu, pane zvakada kunofanana. Even ukaenda kuAfrican traditional religion, ine zvainonofanana nazvo zvimwe zviri mune zvimwe zvitendero. Okay. Saka you can't really say kuti kana zviri common zvakawanda pamatendero akasiyana atinawo, maybe I can get into it. The safest ground for you is to make sure that you are getting someone waunoindirana naye of an identical faith. World view dzenyu dzinofanira kuti dzidini dzifanane. Kutoti avanzi reformed ava vachinzi chakati, panotoshowa kuti pakaita some conflict, vakaguma vadini vada kundoreforma vasiyana. Saka kana zvakavasiyanisa avo, imi muri kumasaidzi akasiyana, zvinogona kuzokusiyanisa iwo. Right. Well, point. Very philosophical. Point. Yes. Ndida kuwedzera pana Pastor Mudzengi. Munochatisa here pakadai? Mapoints maviri angu. Point yangu yekutanga. Munochatisa here? Ndo kanditange neyekutanga sandapinde kuyekuchatisa. Okay. Ini ndirini mwana wangu kuna Ishe akati ndaakuroorwa nemuAFM. Baba ndauya chaja ipfuma. Ini nemudzimai wangu hatigoni kuchaja pfuma, hatirodzi. Achida anoenda zvake pasina the blessing of the father. Ndinovaudza vanangu, ndokana ndichivaudza vanangu, kana mada kuroora kana kuroorwa, roorai nekuroora maAdventist. Kana madawo zvenyu handikurambidzei, you can go, enda henyu makadaro. Point number 2, ini is a marriage officer
weZimbabwe weAdventist akaendoswa neSDA Church. Tine ideology yedu yeZiadventist, tine marights edu yeZiadventist. Ini handigoni kuchatisa Adventist with a non-Adventist. Handigoni kuti musavadha nemucatholic ndovabatanidza, handitenderwi. Asi kana vada vanobatanidzwawo kukoti havana basa nazvo, vanobva vati ATR weZayoji vanongobatanidza, but isusu kwedu kusavadha handitenderwi. Ndikatomubatanidza musavadha non-Adventist, vakuru vangu vekusavadha vakazvinzwa vanogona kurikomenda kuti uyu ngaatorerwe certificate yekuchatisa, because abreka ideology yedu, marights edu, maprinciples edu. Saka mwana uyu akauya kwandiri kuti ndichatise ndiri musavadha nekureformed Adventist, ubva ati bodo ina handikwanisi, because ndo chitendero chedu semasabata. Amen. Okay. Ndachida Yes. kuita kasmall ningi vadzekavopa maexample ari kure. I would have thought it would have been clearer kubatsira muteereri kuti vangoshandisa example yaapa iye, Alright. so that zvive absolutely clear. Alright. Muti vasazoita zvekuita Very derive. good. Saka ini handigoni kuchatisa musavadha nemureformed Adventist, because takatosiyana. Okay. Vati reformed vane pavarefoma, pavari kuda kuti aiwa zvamuita masavadha zvingatirefome tise zvimwe. Saka ini ndakamirirawo marriage officers anomira pazvokwadi, hatigoni kuchatisa, because kune marriage officer anobreka zvinhu izvi. Saka true marriage officers Adventist hatichatisi. Mapindura. Thank you, Okay. Mfundisi. All right. Maybe you're saying as a principle, nega? Yes. Good. Okay. Fine. Thank you very much. So ndanzwa muchiti pastor maybe ndozoikanda kunomwe kuno kuti so amai ava vari caught in between the two, yekuti toita here tochatisa toita sei ndoita sei. Ndatoona mwefunga yekutoti zvoni pakadai vamwe havatambiri mari vamwe havaite sei sei and so on. But can you not just bless someone? They've made a choice. Baba va Samson mai vakati it's your choice. Zvataura namufundisi munhu aita choice yake yaaita. Anditika? Do you stop loving them? Do you stop loving your son or your daughter? Or do you not support them? Because no decision yaita, then anodzidza as they go. Ndo decision yaita munhu ayazorora mutorekezere kutambira mukwasha. Yeah, ini ndarichiregai ndimbozokorektwa hangu nevafundisi. Muchatokorektwa. Kana vachifunga aiwa ndozokorektwa kana vachifunga kuti ndiri wrong. Okay. Inini sekuona kwangu ndinoona sekuti kana munhu ameka decision yake, mwana uyu ati iye ndiri kuda kuroorwa kana ndiri kuda kuroora iyeye wandada asiri mu7th Day Adventist, inini ari mwanasikana au express sezvataurwa namufundisi, but handibvi ndamuramwa kuti handichatambiri pfuma yako, because apa ndinenge ndakuratidza sekuti ndagura ukama, ndabvisa. Right. Mwana anogona kuziva kuti ndine zvandinoita ndiri mukati member. Let's not only look at marriage. Right. There are other decisions that they do. Jobs, professions, even kumwa doro chaiko. Right? Handingati mwana wangu akamwa doro ndobva ndati iwe hausiri mwana wangu, handichadi kuona pano, handichadi. If you do that, I don't think that's the love that is expected of a Christian to win your child back. Because mukati menyika umo matinoenda kundoparidzira, tiri kuenda kundoparidzira vanhu vari kurarama in the same condition, tichivatsanyira, tichispenda mari, tichiita sei kuti vatendeuke. Hungu uyu apanduka kana kuti aheduka ari mumba, still we should do exactly the same effort. Nekuti Mwari vanovenga chitema but vanoda mutadzi. So if we show something chekubva chitaratidza the whole world, because this is showdown in my view. Yeah. Yekuti ndoda kubva ndaratidza nenyika yese kuti inini ndiri mufundisi kana ndiri elder kana ndiri mu7th Day Adventist kana ndiri musabata, nemari yake ndakabva ndatoramba.
ndinoona sekuti zvinogona kutoita kuti mwana apanduke zviri more than embracing them but telling them what you have done is not right. I don't support it. All right. Thank you very much. Domokology. Yes. Yes, Mfundisi. Actually, kana munhu aita decision maybe semwana kuti ndiye wandinoda imi sevabereki nemamwe masupport system ose mazama kubetsera kuti it may not be the right choice. It is not the right choice. Akaramba akasimbira pazviri. You respect decision yake. Decision yake. Okay. But amufaniri kuinda kuextend yekuti we are now excommunicating you. Are we just part of us? You no more belong to our family. Kana aita izvozvo, moti okay, isu hatitenderani newe. But kana achiti ini ndakuda kutochata nemurume uya, I should not be seen kana ndiri baba vacho ndichiti handiuyi kumuchato ikoko, handichadai. Wava kuvhara. You have not respected the decision. Hauna kurespecta choice yaaita. Mwari anotipa this gift ye choice. Even if we choose against him. Anototsvaka nzira dzekuti even tarasika unouya achititevera kuti azotiponesa. Jesu anotaura kuti I came to seek and save the lost. Saka napachinzi I came to seek, haasi mutadzi anotsvaka Kristu. Kristu ndiye unotouya kuzomupesua mutadzi nekuzomuponesa. But uyu ngaazive mwana kuti shuwa zvandasarudza izvi ndindasarudza ndoga, asi vabereki vangu neshoko raMwari harizvisapoti. But zvadero kana akaramba akaoma musoro, ngatisamuomeserawo musoro isi vabereki. Kusapota, sorry, toda kuti pawekly. Daughter Pastor, sorry, I'm putting him on the spot. Kusapota, because paita wafundisi tu ane maviews akasiyana. Pane vhesi riri kuna Deuteronomy 7 ndandikumbwaratidza pastor, verse 3. Andizoti we are not going into a doctrinal debate. But pamwe pacho panoda nhengekere, panoda kuti tibatsirwe nevafundisi nekuti ndiwo akambotidzidzisa zvinhu. Inoti you shall not intermarry with them. And Deuteronomy chapter 7 verse 3. Right. Giving your daughters to their sons or taking their daughters for your sons. And ariko akawanda mavhesi. Is Ezra 9 verse 12. Now therefore do not give your daughters in marriage to their sons, nor take their daughters for your sons, and do not seek their peace or prosperity, that you may be strong and eat the good of the land and leave it for inheritance for your sons to forever, whatever. Akawanda mavhesi. Saka ndiri kuti toda kuti tinzwisise. The narrative yapiwa, I totally accept it from a human nature perspective. Kuti I can't disown mwana wangu because of choice yaita. So zvakangoita Adam na Eve. Vaina machoices awakaita, but God continued to look for them and he continues to look for us. All right. But where I was now going to put him in the spot is to say kuti kana tichiti embracing, does that say kuti vhesi riri kuti do not intermarry, riri do not receive pfuma yekurodza across cultures and all. Saka how do I reconcile that? Handisi kumuita disown mwana uyu, but I'm now bound with this scripture. County, do I wink at this scripture and do embrace mwana wangu? So Adam, who winked at the problem ya Eve and embraced Eve and said, "God, I cannot leave Eve." Despite the mistake yaita. Right. So I'm just trying to see how do we. I know it's a difficult question because she is my flesh, he is my flesh, one out, and they've made an erroneous decision. This is a disaster decision. Yaita. It's embereki. Do I show love kwaari by accepting and by not accepting Pfuma, ndomuti mwanangu ndokuda, but I cannot accept Pfuma. If you want kundorora na decision yako, I'm respecting that decision. Does that then amount to kumurangwira? Is that disowning? Or is merely saying, look, you've made your decision
inini my principles say kuti handigoni kutambira mari iri kubva kune munhu akadai, but kana kuri kundoita mhuri yako I totally support. The third problem ndeyekuti ukanga watora position iyoyo, uyu auya kumba kwenyu uyu azotora wekwako uyu, muchazogarisana mese sei? Nekuti iwe watotora position yekuti handisi kukugamuchira, ende ari kuziva kuti hauna kumugamuchira, ari kuzviziva izvo. Saka kana takuenda mberi semhuri, pachine rugare here. And I think kuti ndopfungwa yangaina mukoma nengegono, kuti pamwe pacho you want to then have an eye that goes into the future, but handichazova macho kuti how do I deal with this? Can my conscience be settled? Thank you Nyati Mavura. Maybe togona kumbotaura mbijana vafundisi vozotibatsira pandati vozotikoreta hanzi musaka uri kutaura zviri wrong. Inda ndichida kuti, you know, when we look at the Bible, the way I look at it personally, ndakazviona in a few cases the experience, sometimes we take that stance when we have not crossed the bridge. Tichine vana vadiki ava, I used to have people who would say that, stand at the pulpit and tambiri mari yacho agare pamba pangu and it so. But when reality came to them, unonga wakuti saka ndotema here mwana nedemo, because shungu wane shungu manje, I don't know whether to call that a holy anger. Kwauri wakutoda kuti mwana iye aite disappear off the surface of the earth. And as Nyati says in his analysis, sometimes it becomes so extreme that it becomes show down. It doesn't show the love of Christ. Yes, the Old Testament has got certain things, so you know, stater. Let me put it so, I'm not a theologian. But as a Christian, there are certain things that the Old Testament states very categorically in that particular context. That when you then look at the New Testament, Jesus appears as if he is, through his love and his redemptive power, he seems to dilute. The Pharisees had a problem with Jesus because I know you can never touch. By virtue of associating with them, saka indikati nini ndaita mutadzi mumba mangu, ndobva ndati handichatodi kuti ndidai. I think zvakudependawo, taking the two stands, the two of our theologians, kuti zvakubva nekuti how do you say it mufundisi, right, with your daughter? Can you really separate and show that deep love with her yemunoita kune your other daughter aroorwa nemusabata this one aroorwa nemunhingi wamusina kutambirira pfuma? Are you going to love the same mukwasha sezvemunoita munhu wamuri kundoevangelize ari next door nemukwasha wenyu uyu asiri muadventist kana kuti ari mureformed, muri kuvada zvakafanana here? If we don't have that capacity, then it doesn't become redemptive. Hey. This is my submission. Hey, thank you for your submission. I think unless we are saying let's compromise, that's an issue. To compromise? Pamavesa. Okay. Can I take compromise? I buy. Because it's really compromising. Because kana mwarata or andizwa, we have to listen. That's what it is. Correct. Look, guys, we are not here to please people. We are here to serve people. Munzo anaka. Inini azire kuti ndiri kana changu cha discover. I will admit quickly. You get the point? Because I want to be saved. Yes. So kuna yataurwa na Nyati kana rataurwa na Nyati yekuti either mai wanosvika pokutaura nekugara nemwana kuti look mwanangu, I have said it, but you have your own decision. Yeah. So inini ndiri kuti because waramba zvangu uchida zvako, I will support you, but I'm not going to receive the money. Correct. But mira chimbomira kachamwana. I'm not going to hazire kuti kana ndikasatambira mari handichakuda. No. Kana kuti handichada uyo. The love yendagara ndichikupa, I will continue to give you, but here panapa I don't want to compromise. Exactly.
Saka kumuchato kwacho hamuindi. Look. Aya ndikubvunza. We are looking. Kana wari kubatanidzwa ngawabatanidzwa handiti Imusipo. my presence is not very important by the way. Sorry. Okay. Dambudziko renyu imimi kaimi nderekuti muri kutaura muri panapa tikapedza panapa munotaura kuti but it was real. I could not. Because zvinorwadza baba. Why should a child refuse my advice ani newabereki? But that And happens. the power of choice. Manzwa Eh, pfungwa. kana iri power of choice yake handika then go ahead. Pfungwa dzataura nagono. Eh. Handiti ka Eh. nekutsanangura kwavaita kuti Ifungwa. kana vanhu vachiri vana vadiki muchiri vana Awa vakura, vana vakura, yes, awa vakura. decisions happen. Yeah. People make decisions. You're right. Handiti Wameka ka- decision yako. All right, Umba. Mira, wameka decision yako. Okay. Go ahead with your decision. Yes. I will embrace it, but anditambiri because inendiri kuti anditi I have decided to marry a Methodist. merit. Go ahead. And- Inonochatiswa. Yes. Are you munouya here kumuchato wangu? Regai ndipinde Anza regai andoi. ndipinde ndivabatsire umba. Tazvinzwa Samaita. zvanzika. Samaita. Bhaibheri rataura sekuverekwa zvaitwa naNyati handitika. Oro saka in other words muri kuti madzidzisa mwana kubva ari mudoko aramba kuteerera. Auya tomboti ndiri musavadha. Tomboti auyewo nemunhu asiri musavadha. Mwanangu ndizvo here ndiye wandinoda. Mwanangu handikurambi. Asi pfuma yako handigoni kuitambira. Because ndikatambira pfuma yako ndiri kuendosa zviri wrong. Zviri kunzi naMwari handikurambi but handigoni kutambira pfuma yako. Pamuchato wako kuti ndiuye pamuchato wako my presence ndiri kuindosa kuti zvawaita zviri right. Enda unobatanidzwa koti ina handiuyiko asi handikurambi. Ndoda kuti uzive principles aMwari because like what he said, let us not compromise principles aMwari. Nemamwe mazwi kana macompromise kudaro muri kuti Mwari imimi hamuna basa watinoteerera ndiSatan because Satan anoda kuti tichingokanyanisa. So that is where the great controversy is. The truth is there is tobva tati nokuti mwana wangu mukoma Mudzengi imimi hamusi Mwari imimi. Pamuri kuti hanzi the love of God. Hamusi Mwari gono. Ngatiratidzei zvinodiwa naMwari. Tinomuda mwanangu handikurasi but pfuma yako handiitambiri pamuchato wako handiuyi but kumba huya. Until when? Murume wacho kana uda kukusha anokushanyira here kumba. Aiwa Nokuti akauya mukanomushanyira Aiwa kana paendosa. arambidzwa here atimurambidzi ndinomuudza mukwasha wangu. Mukwasha watogwa mukwasha vana vangu ndakavadzidzisa bhaibheri rinoti zvakati. Mwana wangu taita zoti aroorwe nemusabata but haana kuteerera iwe hausi musabata. Saka toita sei baba? Saka gara henyu mese pfuma yako handiigamuchiri. Munoti handina kuti handitsiki but ndinoda kuti vana vazive zvokwadi. Varume toda tichibatsire vana vedu mayuthi. Toda tichibatsire mayuthi edu avo ngavagare vari muprinciple. Hatingagoni kuti nokuti atadza saka arega tingoenda hangu kumuchato kwacho. Indofunga tiri kukanganisira Mwari. There is a verse yatoda kuti patasirira. Okay. Yaverengwa naGondo. Ndoda kuti mudzokere pavhesi yataverenga yekutanga. Okay. Inda ndatoitawo mubvunzo kuti iye Samson uyu akazotendeuka here. Ndati akatendeuka here. Pindurai mubvunzo. Thank you. Anoenda here kudenga asina maziso. Thank you. Ndandira kuti muverenge pasame verse I think. Ayo Samaita. Toda kuverenga Gono nawatogwa ka. Because mukadaroka. Okay. Because mukadaroka mema kuti vana tadzai muzotendeuka. Hatina kudero. Hatina kudaro. Ndofunga pfungwa dziri kubuda No, apa. that's not what I say. Tine macultures, tine way yatinoita zvinhu. Yes. Mwana amitiswa nemunhu asiri musabata. Ndizvo.
then vanhu ava kana vakuda kuya kutomitiswa kuzobhadhara nemusabato wacho vanhu vakuda kuya kuzoita kuzobhadhara damage saka sekutoti masabata handitika vakuda kuya kuzobhadhara damage handitika hatiitambire nemunana adventist ndogamuchire because kuitambira kuindosa kuti zvamakaita zviri right ko akamitiswa nemusabata munomutambira munoitambira iyo zviri nani zviri nani zviri nani ndanda kuti muverenge paya kudiwa namundo wako sorry yenyu nyaya iyi yareba moda ndiverenge the 4 verse 4 yacho iyoyo yanga pane yataura kuti asi vaisaziva kuti mwari wanga anani ipapo baba vake namai vake vakati kwaari ko pakati pavakunda vehama dzako kana pakati pevanhu vangu vose hapano mukadzi here zvondozvitorera mukadzi pakati pavafiristia vasina kudzingiswa. Samsoni akati kuna baba vake, nditorereri iye nokuti unondifadza kwazvo. Asi baba vake namai vake havana kuziva kuti zvakanga zvichibva kuna Mwari, nokuti wakanga achitsvaka mhaka yokurwa navaFiristia. Zvino nenguva ipapa. Okay. That's what I wanted us to vanzi zvaitobva kunani? Kuna Mwari. Kuna Mwari. Saka zvirubva kuna Mwari futi. Chandiri kuda kuti ngatitsanangure isejessisa pakomana. Chandiri kuda kuti tsanangure panapa ndeiyi. Kana munhu achinge asarudza akapuwa power of choice, right. Mwari chavanongoita kwatiri ndechekuti ichi chakanaka, ichi chakaipa, ndaisa mberi kwako upenyu nerufu. Right. Ndinoshuvira kuti usarudze upenyu. Iwe ukasarudza rufu, vanorespekta choice yani yako nekuti vakakupa the power of what? Of will. So the job of the God was in it. Ivesi yaderwa ukaita choice yako iwe even iri against God, Mwari havabvi vatokuita excommunicate. Adam naEva vakakanganisa pakudya muti wavakanzi vasadya, but Mwari haana kuti handichatodziki kubva kudenga kunovashanyira. He still came down in the cool of the day. Akatoti Adam uripi? Kumutevera. Was it endorsing? It was not endorsing. Vaitwa kuzovabetsera nekuvakuru kuti maita zvisina kunaka. But I have a way even yekukuita I rescue from. Ndoska even in church medu tinoti we encourage kuti vanhu varoora nemai masabato. We don't say we forbid. But we even policy we discourage intermarriage nemamwe mai machechi. Haiti kana munhu akanorora pamwe munhu weimwe chechi chigarai board mumudiscipline inongodiscourage. But kana atoita decision iyoyo hatingati sechechi hatichaindi kumuchato wake, hatichadii nekuti mava kutoti iwe chinda ikoko takuramba. But ikange muripo, if you keep on close with those people, you are now actually working towards witness. That's a mission to them. Kuti vachidi vatova a mission field. Andotora kuzo munomuchatisa here nyatwanganyanyonyarara tobva tazoenda kunoita raundi rekupesira. Nyatwa angotaura then mumamauya neexample yenyu. And I think there are some things in life siri black and white. Pane mumwe ambotaura kuti iri easy iri uku kana ikanga yauya padhuze dzimwe nguva inotora a different dimension. I know what I'm going to say may not be very popular. It can be interpreted as compromise, but sometimes you need to weigh things in terms of if there's such a term, the best good. And if you're going to compare the better good and the best good, okay, you can win your spiritual argument. Kana munhu achiuya kuzororwa pachishona anouya nedzimari nedzimombe and whatever.
and the reality ndeyekuti izvezvo zviri kuuya, those emblems, they are not coming to you. They are going to a recipient, anova baba wako, anova mai wako nevakuru. Right. And vakuru vacho kana vatora position yekuti hatigoni kutambira emblems of marriage dzinobva kune a person of this quality, a person of that personality, but tichigona kukusupporta. Hataifanira kuti titarise what we really are trying to do. Because if you then say kuti iwe alright, ndarega kutora mwana wangu kumba kwako kumchato kwako handisi kuya, and handichagona kuti ndiite this and that, my role as a parent on basis of a particular choice yayaita. Are we building the child? And the same parent ari kuti handisi kugona kusapota mwana, mangwana acho anenge achienda kuwitnessing kune vanhu ivavo vahedhe navo, anoenda kuwitness. Hatisi kuti we are mission field, I'm not going there in terms of kuti ngatiore for evangelism, but ndikuti pamwe pacho hatisi kuzvipinga here nemaprinciples edu kuti yes, it's a good principle yekuti roranai wematongo. But if someone has made a choice and says kuti I want to live with my choice, what really can you do about it? The fact yekuti atoya kuzokutaurira, that alone akuratidza respect yekuti uriko. Iwo kana warambawo to play your role because of your principles, that's fine. But kuti uzosvika pekuti uzoti kune mukwasha auya, kune murora auya, hanchagona kuwadzana newe because of my high spiritual values, dzinogamuchirika here kune uyo ari kuexperience kuti mai havagoni kundigamuchira mumba mavo because vada kuenda kudenga, baba havagoni kundigamuchira mumba mavo because vanonamata zvokuti vada kuenda kudenga. Ndakang'ora zvakadaro zvokuti havagoni kundigamuchira. And the same person ari kuisa tende apapa ari kuparidza achiti huyai kuna Jesu. Which Jesus are we talking about? I'm already in your home. You can't show me the love to receive me. But kana ndakunze okora ndasiyana nemwana wenyu, ndakufambidzana nemumwe mwana wako, ndauya kuchechi kwenyu, munondigamuchira mondibhabhatidza. I'm trying to just say kuti pamwe pacho panoda kuva judicious and to be honest. Okay. Kuti zvimwe zvinhu zvinoapplyika nenzira yakaita sei. I'm just saying kuti the unfortunate thing is kuti whilst our hard black and white positions can hold and please us, but sometimes they may not do the work that they're supposed to then achieve, the outcomes that ufunga kuti dzinogona kuachievika. We may not necessarily get there. We stand to be misconstrued, misunderstood. My submission is merely saying kuti kana usingadi kutambira pfuma because of your high values, that's fine, that's okay. It can rest there. Vanouya vakwambo hatisi kugona kugamuchira pfuma for reasons 1, 2, 3, but I can embrace kuti ndiwe watora mwana wangu. Whether that then amounts to then saying it is endorsing, I don't know. But I cannot, for the love that is in me, say kuti murume mwana wangu nekuti mwana wangu akaramba kurorwa na Ben musabata, arorwa na John anopinda kuchechi anopinda. Saka therefore handichagona kuti kubva nhasi handichisina mwana going forward. I think that's injustice, and I think that is excessive in my view. Thank you, Nyati. Ndo kutopesera kwenyu. Amai vachinyora vanozopesera vachiti, and sometimes am I protecting too much? May I let it go? May you advise me as a mother? Because andotaura kuti zoni inini muruma problems amukutaura kuti ndichasangana nawo ndini ndichagara naye ndiye wandada. Should I let it go? Am I protecting too much? My response to that just one, quickly, no, my response to that one is a very short one. Muchatoya vachativharira ndi Dr. Mudzengi. My response to that one is a very short one. Yeah. The Bible says in the Proverbs 22, train up a child nenzira yekutya Jehovah ndekuti kana akanga akura haagoni kutsauka mairi. If you've given enough training and you are happy with the foundation that you've given, kana munhu adecide nzira yake
yasiyana nenzira yako. Be happy and be comfortable with that. You've done your part. Amen. So I think I'm going to say don't feel too guilty and don't try to push the child to marry your husband. Regerai mwana asarudze munhu aari kuda. Kana kanga asarudza munhu aari kuda, unfortunately, if they don't meet the criteria muri kuda, imimi you've done your part and make a decision as a parent going forward. Thank you. That is so sweet. Thank you. I think, Coach. just thank you very much, Tim, for this discussion. We didn't think it was going to go this deep, but it has. Yeah. And it's a real issue. Yeah. That's why I think people are so engaged. But indandichida kuti nini maonero angu, because everything comes from your worldview of even your Christian life. All right. Kuti yangu ndiri kuitarisa sei. Inini semaonero angu ndiri kuona sekuti inini dai Mwari vaititi kana make a choice iri wrong isingaenderani nezvavataura vaibva vangoti nyima ipapo upenyu tobva tatofa ipapo zvobva zvatoratidza kuti uyu apandukira Mwari uyu, we would not all be here, we would be gone. Right. So inini ndiri kuti inini mwana wangu atadzira, in this case atadzira iwewe kunyanya here kudarika kutadzira kwaita Mwari. If God can still look after him, look after her, vachimuita kusustaina kusvika azodini, then probably sometimes we need to take a back step and say, am I not being God in now trying to judge this mwana because mwana wangu? Because pamudoni zvakaitika ndikangoti sorry Mudonhi, handina zvandakaita. That's number one. Number two, aspect yekubva taisa ndine vanhu vazhinji, maybe this is the point, the way I want to word it. Ndeyekuti I've seen a lot of people vakakurira kuma institutions edu Nyazura, vana Hange, vana Solusi, vakadzidza ikoko. Vanomboti pavanoti wabhu wobva waenda kuHarare, wobva waita mazibasa avo, wobva waita kamari kavo, vanotomboti kutaridza kuti kuchechi kwakuita zvekudini? Havachauyi kuchechi. Both male and female. Yeah. Ine handaudzidza pa institution yemasabata. So takatongouya tichitongobva kwatatiri. But vacho vakanga vari mumasabata vakaiti takabva kualumni yakati, not all of them. I don't want to brush everybody with the same paint everybody with the same brush. Unoona kuti vanotomboita kakubuda. Ukazoona vakudzoka ikoko baba, uona kuti inga pangaita zvakanaka, makadzidzisa mwana wechinhu chakanaka, akazodzoka. And some of them ndo dzatova mbiru dzechechi that are prepared to do everything to support this church. Yeah. Dai vakatorerwa attitude whoever was associating with them pavakamboita kunge kakuneta. Right. Vakatorerwa attitude iyoyo. Would we have really preached the gospel? Saka ndoda kuti ngotarisa nyaya yamai ava nemwana uyu, hatisi kumboti anatsa mufundisi, hatisi kukondona kuti zvaita zvakanaka. Tiri kungoti let's then look at the situation and say, ndini ndaamwana ndiri musame situation. How many things zvandakaita bhubhu inini wacho ari kupa this standard muupenyu hwangu, or even those who are around me, if they had not been given that chance, what would have happened? Thank you so much. Thank you so much, Gon. Mfundisi ndo pandazo panaumba. Toda kutenda zvikuru nehurukuro dziri kuitwa. My conclusion is ini ndongoramba ndakamira paprinciple. Mwana wangu handimurasi, handimurambi, but kuti ndigamuchire pfuma yako, inini zvinondiremera. Ndakakudzidzisa mwanangu, ndo zvinodiwa naMwari izvi neizvi. Asi kana wasarudzwa izvozvo, mukwasha nevazukuru nechi tinogamuchira, but on this issue yekuti ndinogamuchira pfuma nechi ndinoramba ndiripa. So ndati kuna mai, makaita zvakanaka. Kana aramba musamumanikidza, regai ainde. Okay. Anochawanawo makwenzi zake kumberi, but still inini nemhuri yangu nevana vangu toramba chidzidzisa kuti ngatiite zvinodika mwana Mwari, tisatsauka kurudyi kana kuruboshwe. Kana watsauka waenda uko, still ticharamba tichikunamatira uzodzoka, but let's remain principled. Thank you, Pastor Z. Umba, your closing. Ndinoda kupedza ndichiti muri papi mimi panyaya sedare rineri asi kutaura ku one person, tukutaura kumunhu wose, tukutaura generally. Let's not mislead them.
Mazona zvakanaka. We always say kundotora mu Philistia uko. Hausi kuita evangelism. We agreed on that. You're not evangelizing. No. True. Urukutorora. Ndambokupa example ewana. Na nazi warimo. You get the point? So kana wapanduka mumasada munomu. Unonzi you are what one a nominal Seventh-day Adventist. Kana kuti you are apostasy. Let's agree. Let's talk the Bible itself. Ukango mu Sabbath waita inonzi apostasy. Period. Imuruchika kuita ora emafundisi. I don't know why. Chechipiri ndakutaura kuna mai. Maiyo. Kana mwana ati ndo zvaari kuda. Regai teizvozvo. Yes. You have done your part. Ndakasombotaura imwe statement panapa mai wanetswa nemwana. Waita zvose zvikaramba. Wakazoti pakupedzisira mwanangu tora rushamu. Haana kuziva kuti chii chiri kuitika. Ndobva andotora zvikanzi rwatora rudiki ena unotora ruhombe. Ndobva anotora ruhombe. Ndobva avhara door ndobva akiya mai. Zvikanzi beat me thoroughly because as a mother I failed to direct you. Mwana came to his senses. Ndiri kuti kuna mai ndo zvada mwana wenjisikana makamudzidzisa akaita mupathfinder akaita zvaakaita chingoti mwanangu ndiri kuti kuna mai let it go. That's what she wants. Manzwa dare rese richitaura zvitataura panapa. Munochuza zvimwe munongosiyawo. But tataura jekerere kuna vari kuteerera this program. Thank you so much, Umba. Maita basa rakativharirwe na Dr. Mudzengi for this program. Your thoughts, sir? Okay. Inangu ndingangoti mukuvharira tichibatanidza pfungwa dzose dzabuda pano. Sevanhu takasikwa naMwari with independent will. Ndo zvazvitori. Ende Mwari avatimanikidziri. Mwari havana kutisika semarobots anoprogramiwa. Hatina kusikwa semhuka dzekuti Mwari ndo anoramba vakabata key yekuti ndazarura mava musizini yemating kana yapfuura vokiya. Mwari vakapa makey iwawo kuvanhu kuti ndiwo unosarudza woga kuti ndoda kufreeza here kana kuadfreeza. Vakazvisiya kwatiri. Chipo chakanaka chikuru. It's one of the greatest gifts yakapiwa munhu naMwari nekuti Mwari wakatisika in his likeness. Saka vatozviita ivo Mwari pachavo havana simba pamusoro pewill yemunhu. Saka kana wasarudza manje kuva muKristu, chauri kureva ndechekuti ndava kuisa will yangu pasi pewill yaMwari. Ndosika Jesu paainamata wakanamata achiti Mwari ini chishuwo changu newill yangu ndeyekuti mukombe uyu udini uyu upfuure. But let it not be my will. But your will. Come on. Kuva muKristu kuisa will yako pasi pe will ya Mwari. Ende kana Mwari vati to be unequally yoked with unbelievers. It's not a good thing. It's his will. If you are a Christian, kana wakazvigamuchira izvozvo, you submit to God's will. Saka mwana wenyu even mamukansela akasvika pakuti ini izvi ndo zvandada, ari kutotaura kuti ini handisi kubhiliva mune imi zvamunodini zvakatodini zvakasiyana. Saka mai ava is to respect the choice yaitwa nemwana. Hatisi kuti vaimbresa
choice yemwana but vari kuzviita but vane kurwadziwa mumwoyo kuti ini ndandishura kuti udai zvakati izvi ndo zvakanaka but iwo wasarudza izvi I still respect your choice but I still love you even nechoice yako nechoice yawaita iyoyo. Let me ask kuti let's say hauna kugamuchira pfuma yake wati ainde one day ozotendeuka munhu uya opinda chechi yaunopinda iwe unozovati chiuya here uchitipa pfuma iya nokuti wapinda muchechi yadati wapinda mumazambara wapinda manje wagamuchira and saka we should not limit kana kuvhara access yekuti munhu anogona kuzozwana zviri nyore kuti auye kuna Kristu Jesu. Be clear kuti ini zvawasarudza mwana wangu andiwirirani nazvo, Mwari havawirirani nazvo, but kusawirirana nezvawaita hazvire kuti handichawirirani newe, hakusi kucheka ukama. For the love of my child, I'll do it. Inda hako. Because kana ukasatambira pfuma yemunhu uyu auya kuti ndoda kumuwana kureva kuti uri kuti vemhuri yake even pachishona vanenge vachitonetseka kuti hatina kugamuchirwa. Pakangoita any problem mumba imomo vanoti baba vacho havana kufara, hatina kugamuchirwa, matambudziko aya ava kuuya. It will bring many other things. Thank you so much. Thank you so much Doc Mudzengi. Thank you so much Dad. Toda kutendai. Nyati watitangira nemubvunzo wazoita kuti nyaya yacho irambe ichienda mberi. Toda kutenda vari kuona chirongwa, dai Mwari vakutirai zvakanaka. Please do not hesitate to come to our inbox. Tirambe tichitaura pamusoro penyaya idzi tichiona kuti tingabetserana sei. Mwari vakutirai zvakanaka, Mwari vakukomborereka. Ndikumbire ndiani zviya. Yes, Nyati. Vativhare nemunamata. Ngatinamate hedu. Mwari munoshamisa vari kumusoro kudenga, toda kumutenda nerudo rwamakatipa. We are still Christians dziri kudzidzirawo kuti tide semadiro amakatiita. We are praying for this family. May your enveloping love cover them. Vagone kuziva kuti mune hanya nawo. Pane zvichaitwa madecisions achaitwa aratidze kuti vanhu vari kufunga zviri kumberi zvinovaka misha nezvinoita kuti vanhu vagone kugarisana munyasha dzenyu. Komborerai musikana, komborerai mai, muropafadza even nemukomana ari kudiscuss peri adventure haatomboone program ino but mubatsireiwo muna Jesu tinamata. Amen. Ndinoona ndatukudzimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo timeiro ndariona iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa ndawana upenyu utsva nyanzvara parake zvitema zvese zvapera apo padzimeyo dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena na Kristu mandiri dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura
Rionam, iro rinondichenesam, kudzatenziro chenesam, kudzatenziro chenesam. Zineiro narionam, iro rinondichenesam, kudzatenziro chenesam, kudzatenziro chenesam. Zineiro narionam, iro rinondichenesam,